muri Zimbabwe anokodzera here kuita first lady? Regai tinzwe kwamuri muri Zimbabwe. Regai tikupindirei Minie Chiwenga nezuro waposta on Facebook post iri kupengesa muZimbabwe wese, iri kuhlanyisa nyika yese right now pakatoipa. So mufanira kupanzwa pa kuti ari kuti chii Minie Chiwenga. Hanzi regai tipinde mupost, hanzi as a follow up to my post a few days ago about how women have to treat their men, several people were not happy. They said, I always teach women and I am mum about what men have to do. Let me hasten to say I don't understand men, so I don't want to tread on unfamiliar ground. Well, the reason I speak to women is I was a feminist and I am still a passionate feminist who got married at 46 years. Never married before. Never had kids. Tisatadzikanayo confession iyi muri Zimbabwe. Hatimbotaura ipapa. Hanzi ndandiri feminist. Feminist. And I'm still a feminist. Feminist, vamwe vakadzi vamwe vaya vekuti itype imwe yaya yekuti they are the same ones who be like, hey, let's fight for equal rights, you know, but they are the same ones who wagara navo patable muchida kudla noti kwaibhadhara because uri munhurume. They are the same ones wekuti vanenge vachida kuti vakadzi vainzaniswe nevarume on everything, but kana pakaita basa rinorema vanenge vachiti varume ngavanosenza. Ndo mafeminist, but mafeminist anokudza kuti mafeminist vanotova kutoti it's equal on everything. Chero pakutenga chikafu murestaurant, chero on a date totobhadhara tose hafu hafu kaundobhadhara kauchicha animaiza. Right, ndo Minie ari kuti akasvika 46 years asina kuroorwa, asina mwana, achingori feminist, achingogwira nzira dzevakadzi. 46. Okay, Minie maybe wanga watoshayiwa boyfriend. Right, rikandikubira hanzi never married before, never had kids. I concentrated on gender equality, educating myself, doing my own business, etc. I thought I had it all, and if one would have asked me that time, I would have told them I was complete as I was. But now I understand that there is nothing wrong with being a feminist, at the same time advocating for strong marriages. Okay. Wakazotapirigwa nageneral zvokutodaro zvia zvokuti wakachinja. Right, hanzi, when I was about to get married, I attended lessons about marriage at our church. I began to understand the importance of marriage and why we should encourage our girls to balance academic, work, and family achievements, because that is what the Bible expects us to do. The marriage institution is under attack, and it is our duty as religious people to defend it. I speak to women because I think they will understand me better. I understand them better too, and if one educates a woman, they educate the whole community, a nation. I don't know why apkandaka statement hanzi, if one educates a woman, they educate the whole community or nation. I mean, what is that? You are still a feminist. Uchiri kutaridza kaufeminist kakufunga kuti so why would you think kuti kaona kaeducata musikana waeducata whole nation iwe usina waeducata murume apo? Doesn't make sense. Women raise children, boys included, and they shape the behavior of a child from a tender age. Yes, they raise them with men, but I still think in our society, more often than not, women spend more time with children than men. Mafungiro amini Chiwenga muri Zimbabwe vari kuda kuita first lady. What do you think? Right, handemberi nestatement rake hanzi, I believe as they spend time with both the girl and the boy child, they will teach them the importance of respecting other people in their life and society in whatever capacity. So as women, let's make it our duty to raise a loving and caring boy and girl child. Zvekuda kudzidzisa varume vane ndebvu, kuda kuvachinja zvinonetsa. Mwana kana akakura kune love, he or she is likely to be able to give love to others too. Kana akakurira kuna mai aituka baba in front of them, or baba vairova mai, that's a recipe for disaster.
onongokura achifunga kuti every day ari pabattlefront. Lastly, some even complained that I am too new to the marriage institution to be giving them advice. Vachiti ivo macomrades panyaya dzemarriage. Ichokwadi asikana, asi marriage institution haina mugoni kana kuti shareholder, ndezvekubatsirana tichidzidzisana sevakadzi. Mini wabvadi apedza nyaya yake muri Zimbabwe. Muri kuinzwa ipfungwa dza inochi second family, second lady of Zimbabwe right now, mukadzi wa vice president Chiwenga. But one thing chatogona kutaura ndechekuti aiwa vachiwenga vari kubata basa on behalf of men. Anga atova ne46 years mukadzi uyu achiti handirogwi varume nothing, ndo vakadzi aitaura vari achiti varume imbwa kaya asiwira. Asangana general watapirigwa akachinja iko zvino wava mudzidzisi wevamwe vakadzi kuti aiwa rorwai handiti. So general on behalf of men vari kubata basa. So muri Zimbabwe muri kuzvinzwira, toda kunzwa pfungwa dzenyu mucomment section. Tiudze kuti what do you think about this? Ari kufamba gwara rakanaka here mukadzi uyu kana kuti ari kutaurisa, ari kubuda mugwara? What do you think about this? Tiudze mucomment section. Stay tuned, stay blessed. Peace. Thank you for watching.